Buya, igusha ere? Komatemba. Andirikuona kuti matemba woti komatemba ndokuti kudi? Mbuya, kemusi mutwana atiri nemuriwo miviri. Zvinhu zvinodhura muZimbabwe. Zvinongova zvanhasi chete. Ndinofarira guta zvenyu. Munofarira zvo? Echirya. Runonaka here mbuya? Runonaka, ndozviziva kuti runonaka. Ndorifarira zvenyu? Ndozviziva kuti unorifarira muzukuru wangu. Unofarira mbuya gusha henyu? Mari wanepiko mbuya? Ndingagori wanepi? Tariwana kumushandira pamwe uko. Newe uchisha mbuya? Haugona kurya zvakanaka? Ipanonaka iri mbuya iyi? Ipapo unondiudza kuti ndinongova nemusi wamumwe. Iwe watova netemi. Mbuya mofoya imi. Ndinofoya chicha ndinofoya uchidya unge mupengo. Ukafoya mwana womwana wenyu. Tidzikamire mhani. Iri wakadzikama. Mbuya chigusha munarutenga mari tema here musango? Chishambu. Ndikutaura kuti gusha ndariwana kumushandira pamwe uko. Hoshwa. Irya zvakanaka. Tasochadzipwa. Ndikurya wani mbuya. Ina ndomborina kana nekuseva kana kamwe hachishambu ika. Wakunyanya nditi. Rinongodzira rega iri mbuya. Richingodzira rega iri. Ari kutora mupureti ndiani? Handiperi rotedza iri mbuya. Ndori kungendaroga iri. Ndingendaroga iri mbuya. Chishamba. Dzidza kudzikama washuwaka. Washuwa ndikukudza kuti irya wakadzikama. Kuti kuti unongo uchidya uchini. Izvo zvoona. Pureti yese yatopera yesadzi. Mbuya ndinongoryawo ndakadzikama. Unoryawo kuita slow. Kuda kuti izvozvi ndinongova nemusi wamumwe iwe watopedza pureti yese. Chirya yesadza renyu handicharidi. Ramwa uende usadzoka pano. Unorya kwamaibhabhuka zvakadaro. Ndinorya ukoko. Naimi.